Judges chapter 15. Judges chapter 15 from verse 9. Judges chapter 15 from verse 9, and I'll read. The Philistines went up and camped in Judah, spreading out nearly. The men of Judah asked, "Why have you come to fight us?" "We have come to take prisoner, Samson prisoner," they answered, "to do to him as he did to us." Then 3,000 men from Judah went down to the camp in the rock of Etam and said to Samson, "Don't you realize that the Philistines are rulers over us? What have you done to us?" He answered, "I merely did to them what they did to me." They said to him, "We have come to tie you up and hand you over to the Philistines." We have come to tie you up and to hand you over to the Philistines. Father, we thank you for such a time to hear your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Nyayandi nayo mangwanani ano, maybe I will title this one, The Power of the Mind. The Power of the Mind. Simba repfungwa, or Jane Gumbula, you are welcome. God bless you. Pano paita varume vechi Philistia. The Philistines were ruling over the Israelites. Mwari ndokubva vareisa Samson, a man, to help his people. Mwari vareisa Samson to redeem his people. Mwari vareisa Samson to deliver his own people from the hands of the Philistines. But mindset, mafungiro evanhu vekwa Israel, even Samson areizwa aripo, vane pfungwa yekungoti isu tiri varanda kuvaFilistia. So chakaitika now, the Philistines pavakauya havana kuuya direct kuzoataka Samson, asi vaFilistia vakauya ndokubva vaisa, they spread their camp. They camped in Judah. Vari panzvimbo yeJudha vavaka matende avo. The people of Israel came and asked them, kuti ko mauya here kuzorwa nesu? VaFilistia ndokubva vatsanangura vachiti, tauya kuzotora Samson kuti ave muranda. We have come to take Samson prisoner. Varume ava ndokubva vasimuka kwakuenda kunda Samson. Bible rati 3,000 men from Judah went up to Samson at the rock of Etam. Ndokubva vandotaura naye vakati, "Don't you know that the Philistines rule over us?" Hauzive here kuti vaFilistia vanotonga pamusoro pedu, kana kuti tiri varanda kuvaFilistia. I want to show you a picture yekuti enemy yauya kuzoataka, but hama dzaSamson, ivo vacho vakadanirwa Samson naMwari kuti vabatsirwe, vadzikinurwe, they still have the mind yekuti isu tiri varanda kuvaFilistia. They don't have the mind to fight back. Havana pfungwa yekuti Mwari unotirwira. Havana pfungwa yekuti let us fight back tibude muuranda. Vanga va at a stage yekuti vakapa a welcome such a mind yekuti isu tiri varanda. Vanga va pa stage yekugamuchira uranda. Vanga vane kutenda mavari kuti hatina zvatingaite, we cannot fight back, we cannot resist this. We are servants or slaves to the Philistines. Mindset iyoyo became so dangerous to an extent yekuti enemy payakauya ichida kuataka Samson, yakawana futi help kubva kuhama dzaSamson dzisina kuziva, dzisina pfungwa yekunzwisisa kuti Mwari ari kuda kuvabatsira by raising Samson. The Philistines havana kuya direct to attack Samson. The Philistines vakauya ndokubva vangovaka matende avo. They camped at Lay. They camped in the valley of Judah. VaFilistia vangokempa vagara ipapo. Vakawana help, backup from the people of Judah, the men of Israel. Vakaenda kunda Samson, vakandomusunga. Vakaenda kunda Samson vakati, "We have come to tie you. We have come to tie you up and hand you over
to the Philistines, which means the enemy yane back up kubva kurudzi rwakaJudha against Samson. Izvozvo ufunge hama yangu muupenyu zvinoitika. Tine makuriro atakaita, tine marerero atakaitwa, tine information dzatakura tichiudzwa tichinzwa, zvekuti zvimwe zvacho takazvigamuchira tikava part and parcel of our lives, to an extent yekuti nyangwe rikaparidzwa, nyangwe shoko raMwari rikauya rikati unobuda musituation iyi, Mwari vanokuridhima, favor yaMwari iriko, upenyu hwako hunochinja, gamuchira Jesu, ita zvakati, munhu anonzwa sekunge inyaya dzekungotaura, it's a church thing, haagone kuzvigamuchira. Why? Nekuda kwekuti tine midzi yakakura. We are so much rooted mupfungwa yekuti we won't go anywhere. We are so much rooted mupfungwa yekuti handina chandinogona, handina hama, handina anondifarira, ndiri muAfrica, ndiri kuZimbabwe, upenyu hwakaoma, handina kufunda, handina kudii. Information idzodzo is inenge picture yevarume vekwaJudha vari within your mind. Saka pese panouya chakanaka, panouya help, panouya favor, panouya shoko raMwari, unonzwa sekunge handizvo, nekuda kwekuti already mauri magara muine mashoko awakatenda ukagamuchira. Iwayo akasimba, akapinda nenguva yakareba, aunonzwa kuti ina handina kwandinoenda, handina chandinogona, handina hama, handina mari, handina vanhu vanondiziva, ende kwandiri kwacho zvakangodai zvikadai. Kuti munhu ane information inenge varume vekwaJudha vari against their own. Kuza pane nguva yekuti munhu anovengwa nevanhu kuti zvinhu zvisaendeke. Kugoita nguva yekuti munhu ane a poor mindset yekuti despite kuti pane kuvengwa kana kusavengwa outside, inside iye pachake he is the one fighting himself. I'm sorry, ne poor network kuna sister Evangelist Gatawa. I don't know to some kana ndiri kunzwika zvakanaka, so I will continue. Just let me know if you can hear me clearly. Just let me know if you can hear me clearly. Okay, so maybe it's that side yekukuwait ine challenge. So munhu wese mukati mepfungwa dzake mukurarama nekukura, tine information yatakaudzwa. Izi takakura tichitoudzwa vanhu vatema vainzi mabhoyi. Tinetowo nemasongs atakakura tichitoimba yekuti mabhoyi ari pasi, varungu vari mudenga, meno wegeneration yedu. Tine kasong kataimba so kekuti mabhoyi ari pasi, varungu vari mudenga. Sazvataita ndezvekuti tainotamba tiri vapfana. Saka vamwe vaibva vakasika kukwira mumuti, vamwe vosara pasi. Saka vanenge vari mumuti ndo vaiimba, kana kuti vanenge vakwira pamusoro pechuru ndo vaitanga kuimba vachichinyira vari pasi. Kuti mabhoyi ari pasi, varungu vari mudenga. Mabhoyi zvaingoreva vanhu vatema. So mindset itone masongs, information yakasvika pakuva masongs atakakura tichiimba, tichizvitenda. Zvokuti pese pataiona munhu murungu, ataiona munhu, taiona success, taiona favor, taiona blessing, taiona munhu anofunga zvakanyanya kudarika isu. Pese patakaona murungu zvaisvika pakuti mindset yedu yakasvika pakuti hatichamutora semunhu but takumuona se picture of success. Mindset idzodzo dzakarerwa matiri zvekuti munhu aiti kana akanotsvaka basa akaiswa paposition inenge same position nevarungu, anonzwa kuti yes, I have achieved. Mindset iyoyo kurerwa ikoko kunopedzisira kwava an enemy to us. Zvekuti whenever an enemy wants to attack us, nekuda kweinformation iyoyo iri maari, we can give in or be of help to the enemy as to destroy ourselves. VaPhilistia havana kuuya vakatanga kurwa naSamson kana kurwisa the Israelites. Zvanzi they camped. Kukemba hakusi kufaita. Kukemba kuvaka misasa, kuvaka matendi munzvimbo yekwaJudha. Varume vekwaJudha ndokubva vabvunza kuti mauya here kuzotirwisa zvamavakuvaka matendi. Zvikanzi aiwa munhu watiri kuda ndiSamson. Instead yekuti hama dzaSamson, the men from Judah, vaende kunoita backup naSamson as to stand against the Philistines,
vakaenda kuna Samson vakamupa statement yekuti, don't you know that the Philistines rule over us? Don't you know that the Philistines rule over us? Auzive here kuti vaFilistia vagara vanotonga pamusoro peupenyu hwedu. I'll give you this example. Zvinoitika, ndofunga vamwe vakakurira kuno kuAfrica, you can relate with me. Kunonzi kudhibha, kunoenda kunodhibhiswa mombe. Mombe inofamba zvakanaka uchibva nayo zvichida kumaraini mumusha kana kumatanga muchienda nayo kudhibha. But kana masvika padhibha, ukaenda padhibha unosvika chikava dzichirira, mombe dzichirohwa dzichitinhwa kuti dzipinde dzinotiva. Nyaya haisi pafiye yekupinda mumvura, but pane zvinoitika pamombe nekuti mombe inenge ine zvikwekwe, ine matics. So munhu wemushonga wedhibha, munhu wemushonga wedhibha ukanzwikwa nezvikwekwe nematics, zvikwekwe hazvichakasika, hazvigone kukasika kudzika kubva pamombe kana kuzvikatanura kuti zviende. But zvinotoziva kuti nzvimbo yatauya, we are going to die. Tisi tichasara pano, tisi tichafa kana mombe yativa. Sa zvikwekwe zvazvinoita zvinongoramba zvakaruma. Kana va padhibha zvinorumisa zvakanyanya. Kurumisa ikoko kunoafecta mindset yemombe. Mombe inosvika pakuva nepfungwa yekuti this place yandauya inorwadza. This place yandauya inorema. This place yandauya yauya kuvakanganisa upenyu hwangu, yandipa so much pain. Sa mombe ndopa inotena yoita sekunge yakuda kudzoka, yakuresista, yakuramba kupinda mudhibha. Zvimwe chete izvo zvakaita zvikwekwe kana kuti matics ndo zvakaita madhimoni kana kuti mweya yetsvina iri pamusoro peupenyu hwemumwe munhu. Pese panopiwa dzidziso inonza breakthrough, success muupenyu hwako, kana uine mweya wacho une madhimoni akakugara akakubata, anokuinfluensa mafungiro, kurizena, manzwiro to an extent yekuti you resist pane breakthrough yako. Une kamwe ka reasoning kaunonzwa kuti aiwa izvazvisi tinozodai, unotonzwa uri resistance, une kamwe ka reasoning kanorwa. So muchiona kuti Moses was sent by God to redeem his own people. But chakaitika ndechekuti nangwe Moses anga atumwa naMwari, Moses akatumwa kuti aburitse vana veIsraeri muEgypt. But chakatanga kuitika ndechekuti vana veIsraeri ndo vakaburitsa Moses muEgypt. Moses kuti aende kugomo reHorebhu, Moses kuti aende pagomo, aende pagwenzi raipfuta Mwari vataure naye, haana kusumuka kumba achindotsvaka Mwari muprayer kugomo. Anga atiza hama dzake, the people of the Hebrew people, the people of Israel. Akatiza hama dzake nokuda kwekuti anga apiwa a warning kuti tida kunokutengesa kuna Pharaoh wakauraya muIjipita. So Moses was running away from his own people, yet he was called by God. Wanga wakadanwa na Mwari, highly anointed to redeem his own people. Kuti aburitse hama dzake munhamo. Asi hama dzake ndo dzakatanga kuburitsa Moses wacho, idzo dzikasara dziri munhamo. Uye Moses nguva yakwana asangana na Mwari adzoka muEgypt, Pharaoh wakatanga kuomesera vanhu pamashandiro to an extent yekuti vanhu vakatanga kuvenga Moses. Kurati Pharaoh akauya nestrategy yekuti vanhu varegere kufunga about coming out, but vafunge vaite fight, vachemere better working conditions. Yet they were not workers, they were slaves. But pavakatanga kuomeserwa kubasa, they were complaining pamashandiro. They were not complaining kuti why are we slaves, we need to come out. Kurati the enemy attacks your mind. Bible sakarichiti Romans 12:2, your mind must be renewed by the word of God. Kureva kuti pfungwa dzako dzinofanirwa kuvandudzwa neshoko raMwari. Nekuda kwekuti wakaipa unoataka your mind. Munhu anofunga, munhu ane njere. Saka pese panoparidzwa shoko risati rapinda kuna the inner man, the spirit man, your mind rinosvikira papfungwa, pfungwa yako yova nekuongorora, yova nejudgment. Saka muchiona kuti pane munhu unogona kuva neimwe reasoning yekuramba nekuresista zvaMwari zvichida to an extent yekuti anenge achitokotoma scriptures achidi, but chinenge chiripo ndechekuti anenge ari under attack. Kana uri under attack unopiwa reasoning, kana uri under attack unopiwa mamwe maonero ari different. Why? Nokuti demoni rinotoziva, mweya yetsvina inotoziva kuti kana izvi zvaitika munhu agamuchira shoko iri akutenda muna Mwari
anoponeswa, anodzikinurwa. Saka pese pane deliverance yako unogona kubatwa nemweya weresistance. The people of the Philistines havana kuuya vakaataka Samson direct, havana kuuya vakaataka the people of Judah direct, but vakangouya vakaisa camp kureva kuti vakava maresidents in the territory of the people of Israel. Saka madhimoni paanouya mweya yechina painokuataka inongouya yogara, haikuatake, inongogara mauri, yocreata a pattern, a thinking system. Saka muchiona kuti munhu nyangwe akanamatirwa pakava nedeliverance mweya yechina ikaenda ikamuregedza, anogona kusara futi asina success, nekuda kwekuti mweya yechina payakagara paari yakamupa a pattern, a way of thinking, yakacreata a system of belief. Mukurarama tine information yakapinda matiri yekuti despite kuti alright, for example Africa or Zimbabwe after colonization tine a way of doing things yakasiwa ya design wanema colonizers acho. Tine a way of doing things yatakasiya ta designirwa. Why? Nokuti pavakava part of us vane zvavaka introduce zvikava musystem yedu, zvikava lifestyle yedu, to an extent yekuti even vakabva pakati pedu, you can see, you can trace, unogona kutoona kuti this is not the African culture, but inyaya yekuti after colonization izvakasara zvakabata pavari. Unenge munhu aregedza kusvuta fodya, ukaregedza kusvuta fodya nhasi, kana kuti kana wakasiya kusvuta fodya last week, vanhu vakauya close to you vanogona kunzwa munhu wefodya. Ukaregedza kusvuta fodya nhasi, kana kuti kana wakasiya kusvuta fodya last week, asi vanhu vakauya close to you vanoona ma-effects acho, zvichida vanogona kutonzwa munhu wefodya pauri iwo usisasvute fodya, kuti zvinosiya a dent, a mark on you. So the Philistines did not come and attack Samson. The Philistines, they came and camped at Judah, at Lay. Zvakazoitika ndezvekuti vaFilistia vagara ipapo, varume vakaJudha ndo vakaenda vakati ko mauya kuzotirwisa indava. Mindset riri mavari mafungira ndeyekuziva kuti the Philistines they rule over us. So chese chida kuitika against the Philistines, ivo vakuva a backup team, vakuva support. Why? Nokuti vakatenda kuti these are our masters. People of God, hear me very well. Pane zviri kuitika muupenyu wamunhu nhasi, zvaanofungira kuti maybe I'm under attack of the devil. Yes, ungangodaro uri under attack of the devil, but the devil ari kuwana back up kana kuti support kubva pa wrong mindset, pa wrong information yagara iri mauri. That's why even munhu asati anamatirwa deliverance, anotanga aparidzirwa, anotanga adeliverwa mindset. That's why no matter the church, you are under a great prophet of God, a great evangelist, the truth of the matter is kuchurch kunoparidzwa. Sei kuchurch kuchiparidzwa, vanhu vasati vanamatirwa, vanhu vasati vaprofitwa, sei Bible richivhurwa, knowledge iri kuimpatwa kuvanhu ndeyekugadzirisa mindset. Why? Because danger iripo ndeyekuva ne a wrong mindset even after deliverance. Imagine kuti Mwari vaunza Samson to deliver his own people. A deliverer has been chosen, raised by God and anointed, but still the same people are fighting their own deliverer because of the mindset yekuti the Philistines rule over us. People of God, hear me very well. Kune pfungwa dzinorarama matiri, kune zvatakaudzwa, zvatakarerwa mazviri, zvatakatenda tikagamuchira, zviri contrary to the word of God. Saka shoko raMwari richidzidzisa kuti tive nekumwe kutaura kuri different. I love Luke 17 verse 11. Nyaya yevarume 10 vaiva nemaperembudzi. Baba noti pavakaona Jesu vakadanidzira vakati mwanakomana waDhavhidhi tinzwirei ngoni. Munoziva here kuti the lepers were trained, they were instructed kuti kana maona kune vanhu vari close kana kuti vari kuya kwamuri,
shedzerai muchiti unclean unclean, so that varegere kuva pedyo nemi vakuavoidei. Why? Nokuti leprosy yaitapukira. Saka kuti leprosy igone kuche vanhu vaipinde muquarantine, vaizvikwarantine nemashoko avaitrenwa avaitaura. Takashiba takashiba ndozvavaishedzera, not unclean unclean, so that varegere kucontaminata vamwe. But pavakaona Jesu vakachinja zvekushedzera. Pavakaona Jesu vakachinja language yavanga vakatrenwa. Hama dzangu, miromo yedu yakadzidziswa, mafungire edu akatobatwa akapiwa a pattern, a way of thinking, a system iri anti-success. Saka uchiona tine vatinofunga kuti ndo vari nani, ndo vanobudirira, ndo vane zvinoendeka, ndo vakazodai. Haisi pfungwa yaMwari iyoyo, but ipfungwa yaingova panyika yatakatendawo tikagamuchira tikararama mairi. So the fight now, the battle is in the mind. Munhu akutoda kunzi agone kupractice kutaura zviri positive. Why? We are trained kutaura zviri negative, even against our lives. I love examples. Indakarerwa muculture mutsika yekuti pamba pedu mama wangu zvavaita, kana paine makapu ataiti machina cup kana tedaga kana mawater glass, isu vana vepo hataibvumirwa kumashandisa. Why? Nekuti zvanzi ndeye vaenzi anokosha. Kuti taatine mentality, taatine mindset yekuti as long uri mwana wepano, uri mugari wepano, zvakanaka, don't worry, zviri meant for those who will be visiting you. Ndaifungidzira kuti African culture bandakazodiscover kuti poverty mentality, mweya wokuzvidzikisira, wokuzvitarisira pasi. Shama chimbonyarara. Alright, imbomwesa ita hello people of God. Hello, God. Ita God bless you. God bless you. My name is Divine. My name is Divine. I love you all. I love you all. Bye bye. Bye bye. Alright, chienda kumakatundo zokushedza. Ena ntundo zokushedza. So mindset, pfungwa, pattern ye thinking yedu, kana takanga tiri ku negative kingdom, the kingdom of darkness, tauya to the kingdom of light, pane zvinoda kuvandudzwa, pane zvinoda kugadziriswa. Saka shoko richiti your mind must be renewed by the word. Kuti shoko raMwari parinoramba richirova pfungwa dzako, richikwenenzera mafungiro ako, unova ne different mindset. Look at Saul. David araiswa naMwari to destroy or to kill Goliath, but Saul ndiye unoto discourage a man sent by God to redeem the people of Israel. Anoti you cannot fight Goliath. Why? Akatanga kurwa kubva ari mudiki. Zvoreva kuti nyangwe Saul anga araiswa naMwari as a king, leading the people of Israel, but he had a poor mindset yakaita kuti iunze delay within the camp of Israel. Nokuti Mwari anonzwa kuti no man can fight this man, but iwo kubattle vaenda, but vane a poor mindset, a wrong mindset. Hama dzangu, even after deliverance iri demonic yekuti demoni radzingwa munhu asina mweya yechina, you need the word of God each and every day. Why? Kuti shoko raMwari rigone kuvandudza mafungiro, nekuda kwekuti the enemy is taking advantage ye lack of information, kana kuti ye wrong information iri within you. Pharaoh aona kuti Moses zvechokwadi adanwa naMwari, minana yaitwa, weapon yaaida kushandisa kucorrupta the mind of the people to an extent yekuti akawedzera mashandiro, mademands akakura vana veIsraeri pavaishanda as slaves, zvekuti vakava nepfungwa yekuvenga Moses. So enemy zvainoita, kana Mwari vaunza deliverance, vaunza favor, vaunza a way out, enemy inoshanda nemindset, nemafungiro emunhu wacho arada kubatsirika. So sezvamaona pano kuti the men of Judah, 3,000 men, Judges 15:11, 3,000 men from Judah, 3,000 men. Imagine 3,000 men. They were supposed to stand with Samson
and fight against the Philistines. But 3,000 men vanga vaine a belief, vanga vaine pfungwa yekuti the Philistines, they rule over us. So mavari amuna the power to fight back. Mavari amuna pfungwa yekuti we can stand, God can help us. Mavari mune pfungwa yekuti the Philistines, they rule over us. So kune zvinhu zvatakatendera, kune zvinhu zvatakaudzwa tikagamuchira kuti apa hatidarike izvi hatigona, hatina kwatinoenda, hakuna chinoitika muupenyu hwedu. Saka even munhu akauya kuchechi, demon relimitation rikadzingwa, but chinosara chaakulimita munhu ipattern yethinking, isystem, imindset yagara iri maari. At the end you become part and parcel of the enemy iri kuataka upenyu hwako. Kureva kuti munhu anofanirwa kubatsirwa kusvika palevel yekuti iye aregere kuva enemy yeupenyu hwake. Mafungiro ako anocreata enemy iri against iwe wacho. Imagine the Philistines havana kuuya vakafighta first. Vauya vakangotaura kuti we've come after Samson. And the people of Judah ndokubva vati we are going to tie him. Varume vari kutosunga Samson are the same people vari meant kubatsirwa na Samson. But nekuti pfungwa dzavo dzinongotenda kuti we are slaves to the Philistines, so they are ready to help the Philistines than to stand against the Philistines. Mwari amutsa Samson to help his own people. Vanhu vamukira Samson amutswa na Mwari to help them. People of God, hear me very well. Moses araiswa na Mwari kubuditsa vanhu muEgypt. Akatanga kubuda muEgypt avasi vanhu vatumirwa Mose na Mwari. Ndi Moses akatanga kubuditswa nevanhu ivavo vachiti we are going to tell Pharaoh. So Moses wakatiza hama dzake. Amutsirwa hama dzake kuti dzibude munhamo, but Moses ndiye akatanga kuburitswa nehama dzake. People of God, hear me very well. Hausi ire enemy yeupenyu hwako. Inzwa kana nditi enemy yeupenyu hwako, munhu wese normally haudi kuva enemy yeupenyu hwako. Unototarisira success, unotodawo kusimuka, unotodawo kubudirira muupenyu. But zvinoita kuti uve enemy yeupenyu hwako pamindset. Enemy iri kutora advantage yekuti une mafungiro uye nematarisiro nemaonero akabatwa neinformation yakaiswa mauri long back yatakarerwa mairi kubva kare. Information iri kufamily, iri kumhuri. Medically or scientifically kune impartation, kune zvirwere zvinoti zvikawanikwa mumunhu anobvunzwa kuti una tete vakamborwara ere BP, una baba ere vakamboita sugar, diabetes. Kune zvirwere zvinongopanana mumhuri. So mhuri nemhuri ine zvainotapudzirana, ine zvainopanana mukurarama. So besides kuti zvirwere nezvimwe kune information iriko, kune matauriro ari mudzimhuri. Mumwe ari mumhuri yaakaudzwa kunzi hai mamudirira hamuna zvamunoita, hamuna zvamunokwanisa, vana vekwaba mukuru, vana vekwaba munini ndo vanozodai, mimi musha wenyu wakazodai. Information idzo ndo dzakatanga kuvamo asati ane information ya Kristu, asati aine zvokwadi ya Kristu inogona kumudzikinura. Saka pese pari kuya information yekuti hausi wepasi uri pamusoro, you are not the tail but you are the head, but already here ane a tail mentality. So look at this picture. Varume vakatumwa kunoshora kana to spy the land. 10 pavakadzoka neevil report. Yaiva evil pakuti vakaisa maonero avo, havana kuisa pfungwa yaMwari on the table. Vakadzoka vakati isu tinenge hwiza against the Amalekites. Havana kubvunza maAmalekites acho kuti munotoonawo sei, but ivo ndo vakangoconcluda vakauya nepfungwa iyoyo yokuti we are just like grasshoppers in their sight. Saka chinoita kuti itonzi evil report kubvisa umwari, kubvisa maonero aMwari, kubvisa pfungwa yaMwari, voisa maonero avo nemafungiro avo.
and God was not happy with them. Because ukava nemaonero ayo nemafungiro ayo, you become part ye-enemy. Instead yekuresista nekufighta, unotanga kuzvirwisa. You open a big door for the enemy to attack you. Saka shoko raMwari parinouya kwatiri, rinouya kuti tive nemafungiro matsva. Your mind must be renewed by the word. Kwete removed, renewed. Kuvandudzwa, renewal. Which means pattern, system ye thinking yagara irimo, iri dangerous to you. Why? Nokuti already mindset yedu naturally isina shoko raMwari. Tine zvatakafeedwa, tine information yatinorarama mairi yakazara matiri. Hatina kwatinoenda, hatina chatinogona, hatina hama, hatina notibatsira, hatina. Yeti shoko raMwari rikuti iye Jesu wacho, he sticks closer than a brother, than a friend. Iye anoti, I will neither leave you nor forsake you. Hama dzinokusiya, vanhu vanokuvenga, vanhu vanokurejecta. But iye anoti kana avhura musuwo hakuna ungavhara. So mindset yako ikava pana Mwari, ikava pana Kristu, unenge wakuzvinzwa mauri uchipupura nemuromo wako kuti I'm not the tail, I am the head. Nyangwe kumuri kwedu, nyangwe mudzinzare kwedu, nyangwe maonere yavanhu achindiita wepasi asina kwaanogona nekwaanoenda, I am not the tail, but I am the head. Kureva kuti tikava nemafungiro, tikapractiza lifestyle yemukingdom, tikagona kutaura nekuzvigamuchira kuti ndiri kuenda kure, nyasha dzaMwari dziri pamusoro peupenyu hwangu. Utano muna Kristu is my portion, handisi murwere, ndakaporeswa nemavanga ake. Nyasha dzake dzakandiputira, Mwari unotichengeta nokundigonesa. Ndiye unondivhurira masuo. Vanhu nyangwe vakavhara, Mwari unovhura masuo muupenyu hwangu. Such information, such knowledge, ukairiesa, ukaipractice, ukairarama, you will see kuti iwe now denga rinobheka munhu ari kutaura zviri positive, mweya yetsvina inobheka munhu ari kutaura zviri negative. Denga rinokubheka, vatumwa they are there, angels are there, but chinomotivata nekumuvha ma-angels for your good, for your better, is when you speak the word, or when you speak a positive mind of God concerning your life. Madimoni anoresponda quickly ku negative statement ya unotaura nokuti ari ku negative world. Ma-angels anoreacta quickly when you speak the word, or when you speak a positive mind, or the mind of God concerning your life. So the battle is in the mind. Unogona kuresista help, unogona kutofighta help. Iwe pachako, you can be an enemy of your own life. Sezvikuitwa nevarume vokwaJudha. They came and told Samson that, don't you know that we are slaves, or that the Philistines, they rule over us? Hauzvizive here kuti vaFilistia vanotonga pamusoro pedu? Anozviziva, but chiri kuzikanwa nepfungwa yaMwari chii muna Samson? That it's over now. Samson uri kuziva kuti nguva yevaFilistia pavaitonga pamusoro pedu yakapfuura ikadarika. Mwari vandiraisa to defend you and to help my own people. So shoko randoda kukusira mudikani mangwanani ano nderekuti, don't be an enemy to your own life. Usaite sevarume vokwaJudha vanotsvaka rope dzekunosunga Samson. Vari kutadza kusunga vaFilistia, but vane rope 3,000 men. Imagine 3,000 men, varume chaivo, but they've given up. They are sold out to the Philistines. Havana kutombofaitwa,
Iyo ndo wangu wane pfungwa yekuti we need to help you to tie Samson tikupei kwamuri. 3,000 men of Judah were against their own deliverer. A poor mindset yaiva maari yekuti don't you know that the Philistines rule over us. So pane nguva yekuti shoko richiparidzwa Mwari vachitaura muupenyu hwako, pane zvinongosimuka, pfungwa inongomuka mauri inokuudza kuti don't you know kuti iwe hausiriwo uri kurehwa, iri shoko harisi rako. Kune pfungwa inouya mauri shoko richiparidzwa kunzi unoenda kure, onzi tarisa upenyu hwako, tarisa maramiriro ako, tarisa kwawakabva, tarisa mafundiro ako, tarisa kushaya hama kwako, iri shoko harisi rako, hausiriwo uri kurehwa. Such a mind inoda kufaitwa. I'll give you this example, then we pray. Mwari mushoko ravo vakati, let the birds fly. Let the birds fly. That was a word of deliverance, a word of command. Let the birds fly. But till today, ostrich doesn't fly. Ostrich iri mu group re birds. Ishiri inokandira mazai, ine manenga, ine mapapiro. Mwari pavakati let the birds fly, vaitaura birds including ostrich. Somebody over an man said, but the ostrich is too heavy. Ostrich ingadarike ndege. Ndege inogona kutakura ma-ostrich 1,000 ikabhuruka. Yet ostrich one rikutadza kubhuruka. Iwo Mwari vakati let the birds fly. The mystery iripo pa ostrich iri simple. Uchingotarisa ostrich, it's so big. Yobva yaita small head, long neck. Kurati shoko parakataurwa wanzi let the birds fly. Mentality, mindset, pfungwa dze-ostrich diki nemutsipa wakareba. Ostrich yakagona kutena musoro nemutsipa wakareba, ikatarisa dumbu, ikatarisa mazikumbu, ikakonkluda ichiti ndofunga vari kurehwa ndevamwe vari nani vasina much weight. Ostrich yakaresista shoko iri nekuzvitarisa. Bible richiti we must look unto Jesus, author and finisher of our faith. Kureva kuti tikatarisa patiri tinogona kuzvirwisa. Ndikati unosimuka, unobudirira, ukatarisa macertificate ako, ukatarisa kushaya hama kwako, ukatarisa upenyu hwako, unogona kuti ndofunga vamwe ndo vari kunzarwa. Usazvitarisa, tarisa kwaari. He is able kugona nembiri yaMwari neunyanzvi hwake. Ndewe kugonesa iwe unonza ugone, ndewe kusumudza iwe unonza usumuke. Ndo pane unyanzvi nekugona kwaMwari. Believe his word, trust his word. Shoko rinokusaraunda mentality nemindset dzemucommunity nemarererwo ako haisi nyaya. You are a new creature, you belong to him. Father, we thank you. Father, we thank you. Father, we worship you. We glorify your name. Mwari tipewo ukama neshoko renyu. Tigone kurava shoko renyu uye rivandudze mafungiro edu. Father, we thank you for your word. We thank you for the right and the valid information concerning our lives. Tiregere kuva ma-enemies of progress muupenyu hwedu. Tiregere kutirwisa, kuzvirwisa. Tigamuchire deliverance. Baba, takupai mbiri nekukuremekedzai mangwanani ano. Muri Mwari wakatendeka, mutsvene wakarurama. I pray over the viewers. Nzara nenyota yekunzwa shoko renyu rinova iro rinovandudza nekugadzirisa pfungwa dzedu. Tiregere kuva nemufungo wakaipa, mufungo unotirwisa isu pachedu, like the men of Judah vanomira against Samson. Baba, ndanamata, tipeiwo ushingi nekunzwisa nekuziva saSamson to stand and deliver his own people. Mumwe nemumwe Mwari muiteyo a Samson to his generation, a Samson to her family. Zvese zvakasunga mumhuri, pfungwa dzekunzi hatina kwatinoenda, hatina zvatinogona. Vana venyu ava Mwari, I pray over the viewers, use them Lord to be an answer to their families, to their generations, to their nations. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. God bless you. God bless you. God bless you, people. So happy to see you. My brother, Mkoma Bench, Pakadiko France.